yati mbuya mnombozvere kuti vanhu vanoti ndakakunyengai. Vamwe vacho akatondudza kuti unoidisi naiyoyo maipisi. Angaondivinga futi usiku. Mbobobo. Mimi imumai kusika monyenga mukuti mwe chubu kusika monyenga mai vamaita kuvaita. Zvaita ere nai mambo wangu, zvaita ere nai mambo wangu. Izvo zvimachenda angu ari kugwadza izvo mambo wangu. Ndotokutai baba handisi munhu pano ini, handisi munhu. Kuti vandinyepere zvakade kuti zera rangu rakaita izvo zvichirwara saizvozvo. Vamutota endaina babava nana mpurisa mutarise kuti vakachecheudzwa here. Mutarise nyora dzanga dzichitaurwa kune kumwe kuchecheudzwa kunogona kuoneka sekwamwari. Umwe munhu ukamutarisa unotoona senge akachecheudzwa. Ndopupura kutaura chokwadi pamberi pedare ramambo Chireya. Zvese zvandichataura zvichava chokwadi. Muri kuzvinzwisa kuti zvakava chokupupura Zvoda kuti zvese zvandofanira kutaura ndezvechokwadi. zita nenzani Leonard Dhaniso Manjembo. Sabo Kucholowa. Nelson Cholowa mambo Chireya. Leonard Manjembo vanosungisa Isaac Madzorera vachindoda undiripe makarara nemukadzi wangu. Musungwa anoramba achiti kwete handina kurara nemukadzi wako. Ndakasimudza Lucia Madzorere anogara masabhuku muyango anoti chokwadi akandinyenga akati murume wako haachakwanisi kurara newe. Asi vanoti baba ava vanoremhamari ndakavawana vachigerwa ndebvu nemwanasikana. Nyaya yakazonzi ngaidzokumuswa 23. Hakusi futi akarara akanyenga ndarawi wakanyenga mukadzi wababa. vari kuti vakauya ava kune mudzimai weava vakati murume wako ari kurara nemukadzi wangu izvo ngatiite mai vai vakatokona nekuramba kuti ina hatingaite nekuti hakuna zvakadaro. avo vakati kondienda neina handisi kuzvikwanisa. Baba vapika Andikere baba. Sinzamago. Muti ndinopupura kutaura chokwadi mudaramo Chireya naMwari kuti zvandichataura zvichava chokwadi. Ndopupura padare ramambo Chireya. Kuti zvandichapupura ndezvechokwadi nokuna Mwari wakandisikawanisa kuno munyika. Muri kuzvinzwisa kuti kupupura zvoreva chii? Kutaura chokwadi kuna Mwari nokuna mambo. Zita nenzani? Isaac Madzorera. Sabhu. Muyangwa. Mambo. Baba vaChireya, mambo vaChireya. Vaziva. Ndo vaziva. Chiite. Ndisevere vangu. Severe. Vari kuti makarara nemukadzi wangu muda mukadzi wangu mayenga mukadzi wangu. Sezvo ndasimudza maoko ndichipupura kuna mambo Chireya nekuna Mwari. Izvo handizvizivi. Nezvandiri neupenyu hwangu. Asi zvakaita murume ari kugadzira nyaya dzake pane zvaari kuda mukati memusha mangu. Asi imi hamuna here zvamaifungidzira mukadzi wenyu pane namuno? Ndizvo zvechokwadi zviripo zvizere. Ndakati ndichibva pandabva kuchipatara ndiri kutaura ndichiripo ndiri kuchipatara. Pandadzoka kuchipatara ndikava madzimai angu ndati baba vari kudii? Vari kundifambira. Asi kufambira kwavo kuita vanoti vakaudzwa nani? Namai navasevere. 2023. Ini ndikabva kupatika ava mai vakabva vaenda kumusha kwavo kwasevere. Kusati sikuzvidla moyo. Tikati imi zvinoita kuti munhu angayekuti ati mufambidzana nomurume wake zvingaite. Nobva ndazoona pane makoma vanga varwara. Ndobva ndomuisa mombe ndinomuchinda maivhoro varwara. Ndobva taendapo tikati mbuya pane mashoko andiri kunzwa pano apa. Vangasati varoorana. Yandakanzwa navadzimai kuti murume wenyu
alikufambidzana nomudzimai wangu. Amai akati ivo ndo vaitaura apa, tiripo tiri tese, mudzimai wangu naivo mai yavo naivo muroora wangu ndo vaitaura kuti ndofambidzana nani namai Madzorera. Kati iyo zvino vari ndo ndandavinga kanzi apo wakaenda kupi kumasvingo. Kati neno mudzimai wangu akaenda kumasvingo. Kati ndifunga kuti vanhu vateverana. Asi chokwadi munacho chekuti vaitozivana here? Chokwadi handina noti ndahumbowa, asi pakutaurwa nokuitika musi wamatuma mupurisa paandisunga, pane mwana wangu ane zvaakaitika zvaakavona. Mai vaenda kumasvingo, ini ndiri kuchipatara. Ndaita 3 months ndiri kuchipatara, ndine mukomana wangu Down syndrome. Dedi patakaenda kutengesa nzungu namama kwa madhende. Pada kutengesa nzungu kwa madhende, tasangana ngwenya. Ngwenya akabata mama maoko, akawarwa magaro. Pavine 3 months. Ndinodzoka mambo kusimudza maoko angu pamuri naMwari. Deno mpurisa akaondisunga aripo pano. Akatora audio yemashoko omwana aitaura. Kati munoratidza vedare. Saka pa nemaonero enyu hamusi kuona here kunge uri kurara nemudzimai wenyu? Zvinozikamwa naMwari. Kana akabata magaro. Zvinozikamwa naMwari. Mukadzi asina kufunga. Choko. Mukadzi haana kundiudza. Asi zvakaitika here izvo? Zvakaitika. Mai vari kuvhuma here? Varipo. Mukavhunza vabarega vane audio mufoni mavo. Kwete ndii ndaitaura, mwana wangu ndaitaura. Mai, moti ndinopupura kutaura chokwadi, mambo achidai naMwari. Kuti zvandichataura zvazvochokwadi. Ndinopupura pamberi paMwari naBaba vachireri. Zvandisataura ini zvichave zvokwadi. Muri kuzvinzwisa kuti zvinuri vachikupupurawo? Kuti zvandinotaura zvichave chokwadi pamberi paBaba naMwari. Zita menzvani? Lucia Madzorera. Sabhuku? Mambo ndiBaba vachireri. Ndinovaziva baba. Ndinovaziva. Chii? Makore wawaitika zvinhu izvozvo anga muzukuru. Iko zvinondopa ave 7. Ndaida kuvhunza, ichokwadi here yekutaurwa naBaba yavakaudziwa nemwana? Ichokwadi. Sei imimi musina kuzivisa Baba kuti zvandiita muzukuruka zvandibhora? Pakanaka Baba. Murume wangu ndakamuudza. Ndikamuti, Baba Pisi, ndaenda kumba kwaNgwenya uko. Ndasvika ndikaona achiveura mwana, achiveurwa nemwana musikana. Achigegwa ndebvu nemusoro mai vavitatu. Asi ndodzoka nokuti zvinhu zvakaitika izvi murume wangu wanga asipo. Anga aitove kuchipatara. Papanga pa South Africa. Apa South Africa ku hospital. Ndobva apuwa ndiri kukwekwe. Skangararame nechubu. Mai muna April. Uyu tati muti muzukuru. Wachiziva situation yepamba pedu. Tandaenda kumba ikoko. Ndakasvika ndikaona ndobva yati mbuya munomboziva kuti vanhu vanoti ndakakunyengai. Vamwe vacho akatondudza kuti unoidisi naiyoyo maipisi. Saka tabvapo ipapo ndopakabuda shoko rokuti nevanhu vanoti ndakanyenga vana. Ndobva vakandiperekedza murume nomukadzi. Vandiperekedza murume nomukadzi. Ndokubva ndauya kumba ini. Tiri munzira imomo munoti mbuya munomboziva kuti sekuru vasina basa. Saka sekuru anga aripo. Sekuru vasina basa. Zvadii kuti nyange deva sekuru kana ndiri pamusoro penyu. Saka kuti ng'ombe dzakawanda ndinovapa. Ndikati kumukadzi wacho, Mai Joy, mashoko anotogona nomurume wako unonasa zvinhu. Mai Joy wacho akati, mungavatedza here vaNgwenya.
chero izvozvi kumasaura ngwanzi baba Tondi kuti pane mai Tondi vacho havasi mukadzi wavo asi vanhu vava vachikumagosana namai Tondi ndokubva ini ndaenda kumba murume wangu hapo andaenda kumba vakandivinga baba ndokubiroshe kugara ndaenda kumba akandivinga ngwenyau andivinga ngwenyau baba havapo saka baba vakazouya ndokubva ndavaudza izvozvo angaondivinga kuti usiku nemubobobo kuti ini nditi kuna baba vavaderoka vakapenga urikuita ngwenya yaitititi saka kuti pozondivinga nemubobobo ndaingorota upe ndivaudza nhema kuti ndikurota munhu achindivinga ndakadii nebanga ndosha kuti kandikataura chokwadi muzonditsungisa tisaone kundiita asi pakubatwa marugo magaro chokwadi kondorevereko nhema pamberi pamwana uye ndinomuvengerei muzukuru wangu asi waitamba nambuya waitamba nambuya saka alicho makabatwa ruoko naye muzukuru ndokubva akuchini kumagaro saka kwaya kutamba ikoko ndokudine baba iyo zvakaitika saka munguziyayo kuti ndozvakazokonzera kuti ava vazogumbukawo kuti vasvikire vanesvika mumusha meuyu vakutaura kuti iko iwe aitori asipo murume wako ari kutamba nemukadzi wangu saka iwowo ndefanirwawo kuti nditiwo zukuta murume wako izvoi nhema nokuti murume wangu achibvakoka munhu wanga utorarama nechubu from 2022 zvaaiziva muzukuru zvokuti haimbozotaura shoko iroro kana vasirarama nechubu pamwe mwoyo kavo unenge usifungidzira saka wosungura chubhuyo wosungura chubhuyo vatenamokura izvo vakasvika nditererana baba ndipesenti nyaya amai hapana nhema dzamuri hapana kana nhema ichokwadi uyu pfungwa yekukudai anayo kana kuti anayo zvakazoita kuti baba ava vadhara ivova vataure mashoko kumukadzi wepusha izvozvo ndizvo chai zvakaitika mirai mudhara uyu mudhara uyu wakaona unyere kupe zvaingogara zvichimunetsa ende ona akatoita kuudzwa nemuzukuru futi zvemwedzi mitatu yapfuura kuti nemwana kuti onai apa ndakaona achivarova magara ende alright kuti muone kuti ichokwadi mirai iwe mumhangani amai ava wakavarova here magara muupenyu hwangu amai handina amai ava wakambovada here handina saka uri kunyepa uri munyepi ende uri nhubu uyu mudhara unozviziva here kuti ane problem yechubu problem yechubu handizvizivi uyu mudhara uri kuziva here kuti haachaiti handizvizivi alright amai simukai amai veuyu mai wako mochi ndinopupura kutaura chokwadi ndarama mbo achireva namwari kuzo ndichataura kutaura chokwadi amai ndongoda kuti mupindure mibvunzo yangu mitatu. Amai ichokwadi here
kuti Mudhara uyu akakuudzai kuti ngatidanane nekuti ava vaviri vari kudanana. Aichokwadi. Saka uyu Mudhara uyu sei achiramba? Ichokwadi here amai kuti uyu Mudhara uyu wakamboti izvo zvimozi here kuti sekuru havachaiti muri mese muchingoita sejee zvenyu achingotamba hake nemashoko kuna mbuya wake imwe mungati mungazvitevedzerezvi uko kwasawira mwanda vanotonzi baba Tonda. Handambowa mashoko akadaro. Ivo mai vava ndo vakatondiudza kuti mukatedza zvavangwenya here. Ndakatova chibvumai wani kusavira ngwanda kuti ndinonzi baba Tonda ndine basa rei. Asi ndishama wachiramba zvokutanga vamboguma. Nekuti alright imwe munozviziva here kuti Mudhara uyu haachagoni kuisa Mudhara uyu haachagoni kuita baba. Ndatisingazivi chandanyikuziva kuti vachinzi vanogara. Kopa vakakunyengai hamuna kubvunzawo kuti muri kuda kudii? Aiwa, handina kubvunza nekuti zvinhu zvazvandigumbura kuti ndati munoudza inini nyaya idzodzo. Kokuenda kumasabhuku vakati handimhangariri mukadzi nekuti asi mwana wangu. Right. Saka handiti muri kuona uyu Mudhara uyu atova nechokwadi yekuziva kuti ava baba vari kutorana nemukadzi wangu. Kusvika utokunyengai handiti ndo mashoko akakudzai komurume wenyu. Saka muri kuti haana here kutaura kuti vanhu vaitozviziva kuti vanhu vari kudanana namai avo? Mashoko akasvika munzeve dzangu sekuru vasati vasvika. Kumurume wenyu ndakatozoenda kutobvunza vabva kuchikombedzi. Asi iye mudare rino ari kuti imwe makambova yochi nyaya yekuti baba havanegere avafanwa kutanga kupindura mashoko atavabvunza nekuti makavapa yambiro ende uye nhasi mavapa yambiro kudaro. Uyu Mudhara uyu makatozvihwa achitoti kana sekuru vakandiona ndiri pamusoro penyu havangagumbuki. mai vako zvoreva kuti kuri kunyepa because kana dai muchitaura chokwadi amai mirai, kana dai muchitaura chokwadi tingadai tichifambirana. Uyu Mudhara uyu muri kuti hamuzivi kuti ane problem yekuti haachagoni kuita murume, muri kuti hamuizivi. Alright, number two muri kuti uyu Mudhara uyu haana kutaura kuna mai avo kuti vanhu vari kuti uyu Mudhara uyu unorara namai avo. Ndakataura navo ndichivaudza zvandandaudzwa nasekuru kuti imimi muri kunzi munodanana nambuya maiko. Ndo zvandakavabvunza ndichiita. Vakati ini handina kudii, handambovanyenga. Kunyange makavadaro makavapa yambiro zvaireva kuti mumwoyo mavo vanga vakutozviziva kuti vanhu vari kuti murume wacho ari kuti, asi sei achiramba mudare rino? Noti ndikuona sekudaiso mbuya iyoyo mumai ndikuti asekuti mada kuzama kuti munzvekenya ino noti mbuya wenyu vari kutaura kuti taitofamba tiri tese nisifamba tiri tese bedzi pamwaya maakutooneka nange maakudzoka kudano pamakavhingirika uyu ndo pakabata mbuya vasi pataura kuti mbuya sekuru vasaita basa rei waita semajee kana kuti semajee kana sezvamwa majairano akaitika iwa kuti ndikawanika ndiri pamusoro paivo mbuya pane chii sekuru vasadi vasaita. Saka imimi nevasekuru ava magariro amakaita zvamukachai kuziva kuti sekuru varikudhara ava vakaisiwa chuga makagarisana sei? Aiwa ina ndange ndaziva zvechuga, ndakangowati vanorwara
saka munhu kana achirwara hamubvunziwo kuti ari kubatiswa nei chii chiri kunetsa paari. Handinambobvunza ndambobvunza nekuti ndaingowati vanorwara ndaifunga kuti vanorwara chimwewo chigwere. Iwe Ndara uri kubatwa nemhosva tokanyenga mukadzi wevadhara, asi uyo Ndara uyu hauna kumangana, wainyenga mukadzi wako. Ndinodzokera zvakare mambo. Zvinotaurwa namai ava manyepo, ivo ndo vanhu vakatoti Vangweya ndo vakandiudza, havana kuudza Vangweya. Ivo Vangweya ndo vakaudzani ava. Kwete ndivo vakaudza Vangweya, zvakutaura kuti ndakaudza Vangweya vari kunyepa. Tiri kupupura nhema panapa kuti tisunza mavoko chikureverai nhema. Mautirana Mwari pane zvinotaurwa navava. Zvaita here nai mambo wangu, zvaita here nai mambo wangu. Izvo zvimachendangu ari kugwadza izvo mambo wangu. Ndotokuti baba handisi munhu pano ini, handisi munhu. Kuti vandinyepere zvakade kuti zera rangu rakaita izvo ndichirwara saizvozvo. Pachinhu chamataura mbuya chamati anga akukuvingai nombogogo usiku, chii chai chamaiona, chii chaiti? Waindivinga usiku, ndoudza murume wangu. Saka ini ndakanosha murume wangu nenyaya ndiri mukadzi wangu yamuti yakaziva kuti haisina basa neni mumba. Anga angokuti chave chituko. Saka adero murume wangu ndaimuudza kuti kune munhu ari kuuya kundibaya nebanga. Kusvika murume wangu danha hama dzangu kuti uyai muwa, ndikasiti aiwa ini kuti ndiudze vamhano ndosha, nokuti ndikavaudza chokwadi ndodii zvinomira pandiri. Saka vakazoti zvino iye auya kuzomangara kumi tobe takazobudisa chokwadi. Vabvunzei. Ndiri pakare mambo ndokunetsai. Vadzimai vangu vaichema usiku vane takarara. Tokudza kuinda kune munhu ari kundivinga ada kudibaya nebanga. Ndiani unomuona? Unomuona. Ndiani unomuziva? Handingakutauri mangwana chinovhe chituko. Musa mambo zvandikutaura chinovhe chituko kwauchindituka nazvo. Ndikafonerani munin'ina wavo nemukoma wavo kuti kuna ndo atunamira mushe hanzvati hama yenyudi tikati sekudinge ichichema chema wonditi kune munhu adai veibanga imbotitsvagai kumusha kwenyu kuda pane zvinonetsa mukati mudzinza menyu. Handafungira zvomurume zvombobombo ndati pane zvinonetsa mudzinza renyu. Sindakuona manje kuti ichokwadi zvavari kutaura kuti anga ari iye anga achivavinga kuti vakaramba kunudza ndiani. Saka waiuya wotase mamudare aiuya anondigwisaka ndovata naye ndasati ndichimuka kuseni kusekwa ndaiona wakanyorova. ndozvo mambere musokotovadhara honai mbuya inini saka zvinhu izvozvo makatadzawo here kuti sekamuripo baba kuti muri musiwana masanga lero kuti muzamewo kuda kana sabhuti kana kuti muindeopa mutemo sezvamaitiwawo kudaiso. Murume wakatondidzinga pamusha kubva zvinhu zvakaitika 2023 handiti murume nokuhwama nekuti ndinohura nangwenyu ozoona somunhu wanga asikagari naye handigari naye zvechuwa va2022 murume wangu achizima mapepa zake ari apa haana kumbobvira abhirika angoti ichokwadi nokuti handichanati nemukadzi. Ndakabvapo ini last year ndakadzingwa nemurume wangu ndikanopedza mwedzi ndiri kuna sekuru wangu. Ndabvako ndatoita mari chokutanhaura muzungu. Ndabvako uku kuti ndimhangare zvezvasingaiti nokuti mwana wake uyu uye wandakamutaura kuti apana ndichigero angaimba mangu ndainomhangarira vana severe chirudzi. Murume wangu wopeka achiti iwe hakudi muroori hamona. Ndikatiza izvi kuti ndizouya muno mudare ndatibva kuchegutu kwaakatifonera achiti maipisi kuno kune nyaya nangu handina kana 4 days ndabva kuchegutu ndanditotiza kumyara kuti koiye muroora nomwana wangu achanditi kudii kuti ndinomhanga nyaya yakapusa kudai ende zveshuwa murume wangu andisati naye ende zveshuwa aindifungirawo ipapo. Saka kuti ndiudze munhu ndakangoudza Mwari saizvozvo nhasi Mwari wapindura chii ansa yangu. Ngwenya
mambo mambo chokwadi chinopedzwa nechokwadi, nhema dzinongopera nei nenhema. Imi muri vanhu vakuru, muri vanhu vakuru. Inini kuti ndizotaura chiitiko ichi, kuona ndotaurira vandoti sekuru vangu kuti ndizositsana nawo munhu mukuru akadai mukati medare rinoi. Vakambopinda mukati memusha wangu vakauya vakati iwe ibva pano hauna mwana, ndoda kutaura nemukadzi wako. Vati vanoda kutaura nemukadzi wangu, zvavakataura nemukadzi wangu aripo vachazvitaura. Ndokubva ndazobva ndikati vataura idzodzo, inini ndokunyarara. Ndanyarara ndazobva ndaenda kuchikombedzi, ndichidzoka ndozonzwa kuchinzi sekuru vako vauya vati iwewe unodanana nemukadzi wangu, modanana nambuya vako. Saka ivo vati inini newe hatiite sei, hatitorani. Asi takataurirana kuti sekuru vakanzi chiindai kumadzimambo kana kumasabhuku munoripotera ani muzukuru wenyu, nokuti ndinotonga nyaya ipi, handisi mambo, handisiri sabhuku. Zvikaichindipherekedza mudzimai wangu akunditaurira. Saka nechiitiko chakamboitika mukati memusha wedu, nokuti sekuru avava pamunin'ina wangu umwe anonzi Chanzi Gushungo, isitirivaira Gushungo, vakambobatwa vavete naye mukati megadheni rake. Ndokubva vabhadhariswa mombe namambo naishe Mashame. Saka ndikati saka baba vakuda kuramba vachiteverera mbaimwe chete here, kuti vangoramba vachiuraya musha wevaira Gushungo. Musha wamunin'ina wangu kafarika ita rombe nanhasi, vanopupura varipo. Akadzoka last week. Baba mambo tingakuramba ngotemisana musoro. Zviripo mapepa aripo akabva kwadhokota aripo atakauya nawo. Uyu mudhara murikuti uyu mudhara uyu ndikuona senge ndakudzoka futi kuti muri kumuvanza kuti mudhara uyu haaiti iye achiiti. Uyu mudhara uyu haada kumbobatwa here mugadheni. Zvakanga zvisati anga asati agwara zvinhu zvakaitika 2023 anga asati agwara 2016 yazvaitika achibva kupenjeni. Munhu wakachiva penjeni mari yomudhara ndozvoda kuzama kuno izi totally nhema dzekutaurwa nayo. Havana kubatwa, vakaita feki irikuita iyoyi. Ndokubva vaitaenda kwamambo Mashame. Mashame unonenzera nyaya iyi akati vanhu varonga dhiri. Idhiri rarongwa. Ndo dhiri rakarongwa iwowo. Vachida mari yake pensheni yake saiyoyi ari kudaingwenya nhasi. Ndo nyaya yakava. Dechitamanga aripo. Ndiyakaitonga nyaya iyoyi. Ndozvakaitika baba. Zvokwadi ndozvakaitika. Mukadzi waishanda pamba pangu. Andinozvona. Aishanda pamba pangu. Saka mukadzi uenda kubhadha ati vataura nemurume wake. Takatoendesana kukoti nemurume yeye. Leso yatavinga chete. Tavinga yepi yatavinga iyi. Iyi anotaura iyi. Zvakosha kutsvaka mamiro angu ini. Kutsvaka mamiro angu ini. Kutsvaka mamiro angu ini. Mambo vari right. Kutsvaka mamiro angu ini. Yes baba. Nhai mambo, ndokumbirawo nhasi tavasevere nasevere sekutaura kwavanoti vanoita. Ndokumbirawo mudzimai wangu mumubvunze kuti baba vachisvika pamusha pangu vachiuya nemashoko avo vachitaura mashoko andati ndoda kuti mambo vamanzwe. Vakataura mashoko okuti kudii? Baba. Kumudzimai wangu. Pavakandidzinga. Vakasvika vane umwe wavaiva naye wavaiti munun'una wavo. Mambo sorry. Iwo ibvapo nokuti vana vari pano havasi vako. Apa vaida mwana wangu ndo vainyengera munun'una wavo. Upi? Murora wavo.
Vaiti kune ava iwe bapano bana vari pano vasi vavo. Kwai vana vapana vasi vavo. Vaitaurira muzukuru wavo. Vaitaura muzukuru wavo. Ndakabva Mukaendepi? ndakabuda pamusha, ndakapfeka shoti ndobva ndabuda pamusha, ndobva vasara vakataura. Mudzimai akatozondiudza akati baba havauya, vari kuti tiri kuda mvana iri papi, iri pano pamusha, nhasi wava muroora wavo. Varivo vachida mukadzi. Kuti titare chokwadi chacho baba. Ngada nemuroora wacho panyaya yangu inini ine witness yemwana wavo asati auya kumba kwangu. Mai. Ivo kufunga kwenyu kuti baba vaikudai. Panguva yavakataura itafunga kuti kuda vari kuda kuzama kutotiudza nekuti indaita semenzi handina basa nazvo zvavaitaura. Ndafunga kuti vada kuzama kundiudza kuti ichokwadi kuti zvinhu zviri kudii zviri kuitika. Saka ivo vari kuti ichokwadi muti imo manje tokutauraiwo kuti kurwara kwamakanzoti ava mudhara vari kurwara vane chubu. Mazviziva izvozvo makambi sizviziva nhasi. Saka munhu une chubu unerara nemunhu. Kwai vanombotaurire mashoko vachiziva kuti ava. Saka tongoaziva kuti mashoko aiva ekutamba nekuti vane chubu izvo. Kutamba usinyenganga zvemunhu kwetendewa pachivanhu kwetendewa maida kuisa kuti handina rutegwa. Sorry mambo, ndasunga musamutsimudza. Sorry mambo. Handina kubvira ndakazviita zvinhu zvekutotorongwa. Nyaya hombe baba vangu tiri kutenderedzai. Nyaya hombe ndeyekuti murume akuda mwana wake adzeko kumba kwa, ndikagoika ndodzinga mwana uyu mumusha mangu. Ndo nyaya yake, chinangwa chake akuda mwana wake mumusha make. Ndo nyaya hombe baba yekuti mutemeswa musoro nomunhu uyu wamakaudza kuti uri nhubu iyi. Handiti munoona baba, ini ndakuzai kuti zvinhu zvataurika izvi mwana wavo ari mumusha. Ndakachera kuti murume wangu ndomudza kuti kudii, nekuti waingozveneyo kuti haudi muroora. Zvino ava mai ava dei zvakavanyengwa nasevere wavo, mwana wavo ave mumusha, vaizoda kuti vaudze murume wavo wenyu. Ivo vachida kuti mwana wavo apinde musha medu. Ivo vonyengwa vobvuma voudza murume wavo. Ini ndakanyengwa nanongwenyu, ndakazvivanza vana. Ndondakaona vana vanodanana vaviri. Ndaizomhangana sei ndaona vana nokuti ndaizowe chituko kwandiri kuti hazvidi varoora handiti. Kuiva vadii kuzvikona kuti saka ndobva tinkwasha mwana wangu havamudi, vanoda mwana wakuti avate nemurume wavo. Nokuti mwana uyu hazi wavo, ndo murume uyu, ndo nyaya iripo. Ndo ari kusikira nhema dzoga ngwenya une nhema. Totali zvatara zvese, handiti mamukadzi chatara shoko kutaka kuti vakauya kwandiri ndikabvuma kuti vangunya ndo zvavakandiudza kuti makanyenga mukadzi wavo. Vangu nyanyenga mukadzi wavo. Handiti statement yapinda naye munhu. Azondiwa kuzviramba. Mambo, pane zvese zvandataura izvi ichokwadi. Mushure mokunge nyaya dzese dzaitika idzidzi pamunin'ina wangu, mai ava murume wavo akaita zvinhu vanomiririra. Munin'ina wangu akanopika 1 months asungiswa zvimwe chete zviri kuda kuita mai ava. 8 months, 1 year 8 months akadzoka musha uraya 1 ndapedza. Kechipiri inini handirambi mwana kuti aroorwe. Ko izvezvi ndakabva 1 vhiki yese ndakapera. Kurohwa kwandakaita namatombo kupinda ndiri kuchipatara ndiri kuHarare. Ndichirapiswa navamwe vakwasha vana vakaroorwa. Iyeyo ndiye akosha chiri kutadza kuroorwa kuita sei ayerei. Asi imwimwi hamumiriri goere nemukadzi wenyu nekuti makatowanikidziwa muchigerewa ndiro naserei mukati imwimwi mukadzi wenyu ari kuzviramba, asi ava tingati vanopenga. Mwana semunhu akuona kuti ininika ndiri stepfather, ndinogona kumuomesera kuti mwana asadzoka kumba kana kuti adzoke kumba kana kuti adi. Zvino mwana wangu ininika chero ndiri stepfather,
mwana handirambi kana kudi uye ndotoda kutoti mwana aite musha avake aite zvinhu zvake zvinodi zvinoenda mberi. Handipo panyaya dzese handina kumbogerwa ndebvu nemwana. Ndine shaving machine dzangu ini, ndine shaving machine. Uye mai havakasangana nemwana wangu papi. Iyo mwana wangu inini akatononoka, vakasinga chibage chavo vakaenda vakati wanda kupopotera mwana wangu chete kuti naye mwana wangu wasvika chirudzi iwe chichiri kuinda kumaextra lesson nokuti yaive Saturday. Ndo zvinoita mwana kana achinge amanikidzirwa baba nokuti anenge ofungidzira rugare kuti kwaihwa kuuya. Ndati kutsanangudzirei chokwadi ndaenda mberi. Baba mudanei auye mudanei aripo uyu. Baba ndinokupura kutaura chokwadi mudarika mambo chireya naMwari kuti zvandotaura panozvezvo ukuzvinzwisa kuti zvero achiri kupura taura chokwadi. zita ndiani? Blessing Sabu muyangu mambo chireya. chii chakwako? Ndibaba. Baba. Saka nyaya yawasimudzwa ndeyekuti kana ndebvu dzawo dzamera waimbopota vagera ndei. Zvechokwadi ndavagera. Vane zvavahwanira vakachiri kuda. Saka mukabvumirana. Ndaigodiki nekuti mama ndaiti ndikavaudza vaindirampira voti iwe chingonyarara sezvo tichida kugara todi. Saka makamborarama muri murume nemukadzi nebaba. Sezvo vainditi saka ndizvo izvozvo. Nyatsokupasanura sezvo zvingaite kuti tibatsire. Ichokwadi. Asi maudzi amai asina basa navo. Vavasitomborina basa nazvo nokuti vaitomboita nguva imwe yekutomboti vanondidana mumba voti kwaiuya ndinongone mudzeva vandibatire wotosvika unongona. Ivo mai varipo? Varipo. Saka imaiona vanenge vasina kana basa navo mai. Mama ndoona sekuti ivo vanenge vachivavarira kuti relationship yavo paisaputsike, saka ndaingoti ndikavaudzawo hapana kana action yavaita. Ndakatozopedzisira ndanoudza vanhana sekuru but vese kuti hapana kana action yavainoita. Nyaya imakazonovaudza vana sekuru kuti baba vaivatigere navo vai ndozvavari kuita. Asi pamaizotaponde nababa ava mai vaivasipo vanenge varipo. Ivo vanenge vari panze kana maingopinda mumba mese. Asi apa paunenge vakuti ndigere paunenge usivashepa ndebvu ivo mai vanenge varipo vanenge vari mugere. Dzimwe nguva chero kana vavari mumba vaingoramba vari mumba, kana baba vakangondana panze ndaingoenda ndonovagera. Kana kodhonei mai varipo vaiti kwai mama vako havagoni. Vaingoti iwe ndione gona. Saka makazopedzesera makazorarama musitase mavane mukadzi nemurume. Ivo mai vasitase vanozviziva zvavo musivaudza. Saka chavainyengerera kuti vatore vanasikana vautise murume nemurume wavo chavaitira kune baba havachii. Ini ipapo handizivi, ivo ndo vangakwanisa kutopapindura nekuti inini ndaitoti ndichivaudza ndo zvinhu zvakatozopa kuti nditopedzisira ndabva pamba ipapo ndaenda kunowana. Ivo nenyaya yekuti baba iva vaiti chero ndiri kuchikoro chaiko time dzekubuda dzikangokwana vaitotevera vototi ndamwana mwana wako akarara nemurume uya uone mashizha ari mumusoro
vachimudai mumusoro voti kwai watosvika ndazvipedza kuzvibvisa. Asi mimi unokabe zvingaite here kuti ivo vari mukati umu vakuti aichokwadi kuti motishwa uyu mwana uyu une anopenga here anogwara here kunyatsanangurira mashoko akadaro pamberi pababa kutaura kudaro ava ndimai vake vakamubereka chaivo chaivo mai vake yaita kuna mai ende iwewe musikana chii chaizvo chaungabve wanyanyisa kuda pakusvika akunyepa pakusvika pakutaura zvinhu zvakadaro? Baba vako kuti ungagone kuzvitaurira nekuti vanga vachikushungurudza? Aiwa kana baba inyaya yekutoti ndo chokwadi chaitongovepo sekuti ndandiri munhu anga asina kana wekuchemera nekuti vese vandati ndikachemera hapana aita saka ndaingozviga musoro imamo ndinambobvunza ngwena uyu mwana wenyu mwana wangu ndimakamubereka? Aiwa handisi ndakamubereka, mwana uyu akauya upenyu hwenyu hamuna kumbohwawo here munzeve dzenyu kuti pane vamwe vana baba vakarara nevana vavo chaivo vekubereka? Mukuru wangu mabvunzira amuri kundiita ndokumbirawo handipindurai kuzviwa ndakazvinzwa vakanzwa kuti zvinoitika zvinoitika ko kana apa zvikanzi zvakaitika mirai ndikudze mukuru wangu izvo zvagara chero tanga withdrawa mukuru wangu unokukudara mari withdrawa zvauri kutaura kuti mukuru wangu mambo izvi zvitaurwa chero maredhiyo chero kupi zvangova zvitaurwa zvokuti ukangodai ukachengetawo mwana anenge asiri wako kana zvasvika panenge pakadai unogona kunge usitaurwa zvinhu zvakadaro. Asi inini pazviga nezvikamu takabva mudare rakapera iro mwana wangu mambo akavabvunza baba ava wakarara navo here? Baba warara baba vanhu vakurara uye chinofadza ava vanhu ava pakuti ivo vati vanotora mwana wangu ini ndaigara naye vomuti muroora chii? imvanangani dzakarohwa ivo ndo vari kuzvitaura kababa. Vakatonetseka nokuti mwana kana namukadzi wake havana chavangaita, vakatonetseka vachiwana muroora wavo achikuchepa. Ini chakaitika pamwana wangu pasina mambo chakaitika pamwana chero iko kushepwa nemwana chaichazomunyika imwe yativi imwe haisitsika vataurika kuti vakamushepa titobvunza izvi nditobvunza pane chiri kutoitika pamuri imwe mefungidza kuti iye ane murume ari muno angakutaurirai nyaya dzakadaro ibenza adi dziri dzeneozonosangana nemurume wake ipapa ringaite charuda kugadzira chii? Ndipindure pamusoro imamo ndaandichida kuvhunza baba vanhu kuti muri kuzviziva here baba kuti ndini makasungisa murume wouyu munomudare? Munozviziva here kuti murume uya aiti ndaiprotekta mukadzi wangu akanyengwa nababa? zvirongwa zvoramba here ingatachauraasi makasangana nazvo here izvozvo matauriro aita zvirongwa zvoramba makasangana nazvo here? Handina kusangana nazvo. Kose nditaura kuti zvirongwa zvinoita pazvinhu zvandisina kusangana nazvo. Nyaya iripo baba ndeinoti uyu mukadzi uyu akataura kuti murume wangu ndakamuzivisa kuti ndikangoenda kuna baba ava vanondida.
iwe musikana taura zvinhu zvaMwari, simudza ruoko rwako rworudyi rwokutanga ungataure mashoko kuti Mwari, kana ndikataura izvi pakunyenyerwa ndiuraya. Simudza ruoko rwako zvino Paul. Iti chokwadi shuwa wakarara nababa vako? Chokwadi shuwa ndakarara nababa vangu. Chaizvo? Chaizvo. Pasina kana kunyepa? Pasina kana kunyepa. Masikati here kana usiku? Nguva nenguva chero angava masikati chero ungava. Nhengo yako nevaziva neziva. Kuiziva chaiko ndogona kutaura hangu maziva yangu. Kana kumwe muviri wako kana pamwe panengadaro pane chakaita? Ndogona. Alright. Baba akakutaurai pane rimwe zuva ramakafamba musina kufeka. Makashama isako ruoko rwako. Makashama kuti mwanasikana uyu anobva aona kuti imimi aona zviri pamunhu. Handina. Hamuna. Alright. Akataura anenge achinyepa, anenge akaudzwa namai vake. Anenge akaudzwa namai vake. Amai, pane here matauriro amakaitawo kumwana muchiti baba wako vane vanga rakadai riri pakati? Hamuna. Saka zviri pachena kuti imwe baba tafara kuti hamuna pamakakurira. Haakuonai. Amai havana kudhiskasa nemwana uyu kuti ini mambo ndine zvandingatsanangudza. Mirai kutsanangudza. Iwewe tiudzewo baba vako vakachecheudzwa? Handina. Baba vako vane vanga ripi? Chandoziva inyora dzavo dziri muno. Muchiuno? Ichokwadi here baba kuti mune nyora? Nyora? Nyora handina muchiuno. Ndotenderera gugu dzakadai. Dzeguvhu ndagara ndisina hembe. Ndakapfeka shoti ndisina hembe. Ndakaita henia pandakaenda kutraining. Saka guvhu chero muizvezvi ndikakuvhurirai. Guvhu rinongori rakapesa apa pandakaita henia pandakaita dziri paguvhu. Henia handakaita henia. Petanga kuona kuti dziri pane bharika nebhurukwa izvo. Dziripo dzimwe ndopateretsvaga apa tsvaga dziri dzekuti bhurukwa izvo. Ndakatombotaura idzodzo dzimwe dzandakatombova kumagaro. Kumagaro kuno. Alright, koforo. Koforo. Right, Jehovah. Yomwe kuisa. Asesa. Mateme gwere nyoro kumagaro baba. Mukuru wangu inave traditional doctor. Ndiri chiremba nditika. Indakaita murwere ndikateme kubva pese apa ndakatomboita murwere mukurusa. Nyora ndakatemerwa uye ndogara ndichitemerwa. Iwewe msikana wakaona here baba vakachecheudzwa? Ndomaonero hangu sekuti ndisingambonyatsozvitarisira semunhu anenge achiita zvekundimanikidzira. Vamutota endai nababa nanother mupurisa mutarise kuti vakachecheudzwa here, mutarise nyora dzanga dzichitaurwa kumwe. Ende kune kumwe kuchecheudzwa kunogona kuoneka sekwamwari. Umwe munhu ukamutarisa unotoona senge akachecheudzwa. Kumwe kwakachecheudzwa. Endai muvacheki. Ndokumbirawo kuti nyaya iyi imboita maminitsi mashoma muzodzoka mundau. Tanga takutumai kuti munoona kuti baba vakachecheudzwa here? 1. Takutumai kuti muone kuti umu mune nyora here? Nenyora dzakatemwa kumagaro nemwana. Pamusoro wemambo,
ichokwadi baba ava vaneinyora kumagaro muviri wese wakatenderedzwa nenyora zvavangosvika vachipupura tiri pakati pekuona vakati indiri chiremba kurapiwa kwangu kwese ndoshandisa mushonga yekutemerwa dzinyora tikati zvadhova kunangana nepatauro baba ava vaneseka musizhini iyaye inongoratidza kuti munhu anozvagwa nayo hazvizvi zvekuti vakachaichoudziwa asi aitovhara ndo zvavari saka nyora dzacho zvinoita here kuti mwana waidziona here chero asina kupfeka hembe dziri pamagaro chaipo ndakatema dzimwe kumagaro nekumagaro kwese dziriko muno muchiuno dzakatenderedza paguvha apa dziripo yatingati paguvhu anogona kuona mwana vati kumagaro kumanje kadzoke musikana right ukubvuma here kudzokorora kaviri uchitaura zvinoidi uchitaura uchikudza Mwari nekumutya ichokwadi here kuti baba ava vakakuziva vakakurara vakakuenzera aichokwadi ndinotsidza Mwari katatu handinganyepi ndingavavengera chii ivo vari baba vanogara namai vangu vanovanena kutumbura chii chazoita kuti usvike panguva yekuti uzotaura zvinhu zvanga muchiita wakangonyarara inyaya yekuti chatopa kuti ndizvitaura inyaya yekuti baba ndo vakatotanga kuuya kuno dai yanga isiri nyaya iyoyo zvinhu zvese zvazvavangonyarara saka panotambura kutaura mai ndisawanza kudaro tinokuitisai kana ndiri pakati pekutaura hamuna right yekusimudza maoko unofanira kubvisa jongwe rehuku $5 unofanira kuteerera ina handifaniri kumiswa nemi right handichaziva aida kuenda singaitaura baba ava varambe kumwana wavawani baba mune here amwe mashoko maviri amungabvunze mwanasikana ndinawo nhai mwanangu inini ndichikubvisa pakugara pamusha pangu ndichiti vanangu zvitaurwa zvinonzi inini ndorara nemi ibvai mukati memusha wangu muinde kukaribha kunodzidza ukuku kwausina kunodzidza kunova nyaya ndakauya nemurume wako takataurirana zvipi pane aitonga pamusha pangu here kudarika iwewe semagonera waita chikoro takavimba kuti iwewe ndiuchazova uchatichengeta muupenyu chero uri mwana womukadzi chokutanga tafara tanzwisisa kuti ichokwadi nyaya yakazaa vanhu vaitotaura kuti imimi muri kutorara nemusikana ora chipindira mubvunziro wababa wako takapa kuti vazondibvisa ipapo ivo chero kukunzi hazvisiri izvo zvavaita vaizonditevera here ikoko kwandandiri patona kwako vakanditransfera vakakutevera aivo vainditevera mazuva achona vaiwana taenda kuchikoro vouya tongozowana mamamaifa ekuti baba venyeavauya pano vasiya vati zvakati zvikati saka musi wandakazotizira inini vakasvika baba usiku ihwohwo hwandakabva kumba kwana mamaifa indichiinda kunowanika ndobva vasvika vandishayiwa ndobva vatotevera kumba kwandawanika nguva iyoyo musi iwoyo vachisvika kunze kotonoedza vakati ndiriuda mwana wangu pano zvikanzi mwana wako hapo pano ndobva vapinda mba vakatsvaka ndobva vandishayiwa ndobva pane rimwe mubvunzo waungabvunze
inini zvikutaura mwana hazvisirizvo. Inini ndichinge ndichimutevera kwaanga ari mubvunzo mambo, pane zvese zviri kutaurwa hapana chokwadi. Kubvunza mwana, nhai mwana, pandakakutevera iwe ndichiti ndatevera iwewo kwawakawanikwa, right? Ndatevera nyaya yako here kana kuti ini ndakati ndiri munzira ndichifamba ndina mai vako mushure mokunge ava vachinzi vanyenga mai vako ndo nyaya yati atafambira tikaudzwa kunzi iwewe ndo pauri tikati hazvina basa mwana adaimba iwe nokupinda ipoko futi pavane mwana ava ndiva ndaiti vana sekuru vana matemavi hapasapindwa aiwa ndati singazivi ndandina mai vacho ndandisiri ndega takatoudzwa nevakasuchema next door ini ndina mai vacho. Aiwa takaita masikati makuseni mai vacho avo varipo vedu avo mai vacho varipo. Uye mwana weduka ane mahistiri ake ningiriki kumasuri ane mahistiri ake kumasuri kokuti wainini sastepfather ndizomutambira pane zvaitoitika zvandakatohwawo tsitsi muupenyu hwake nezvaitaura mai vacho ngavauye. Unofanirwa kutaura nekuti iri idari sofa paposition yatiri ndiyekuona sekuti zvakaitika through mwana wako iwe chaunofanirwa kuita bvunza zvinoita kuti tisati takupa mutongo tinzwisisewo. Nhai mwanangu, ini ndichikutambira uchiti wabva kuna baba vako vakakubereka ndakakutambira nedambudziko ripi kwana sekuru vako vachiti iwewe ndisakutambira? Zvinonetsa mama inyaya yekuti ini ndakauya ndisina zvokuti kwaenda bva ndine problem kana kuti chii ndaiuya kuzoona mai vangu ndobva ndauya saka ini ndatofanira kugara kwana sekuru ava baba ndobva vati hazviiti kuti ugare kwana sekuru vako inyaya yekuti vanhu vari kufamba vachifambisa makuhwa ekuti ndovata nevana iwe ngouya ugare kupi kuno kuitira kuti pasawande mutauro. Apo wanga usati wararira? Ndanisati kwakuri kutanga kusvika. Kuvana vavaitaura kuti vanorara nevana ndivapi? Munin'ina wangu nasisi vangu. Saka iwe munin'ina wako haunambonzwa here achitaura kuti baba havashuva vanofira? Ini ndiri kubvunza kwake ndaimubvunza hangu achindiudza but zvimwe zvachona aitoita kuti ndivanzire. Kochii iwewe chawakapuwa nababa ava chaungataure chisina kuonekwa namai? Chavakandipa hapana asi promise yekuda kuenda neni kuHarare vachiti vada kutiza neni vasiye mama vari kufamba. Ndozvavakataura. Kune vana vavo ipo. Ndokune vana. Amai simukai. Mwana uyu akamboita here problem yekupenga? Yekupenga haana kuti pfungwa dzake handedze chifunge nokuti kubva kwababa vake ndo nyaya dzake kuti ndibve ikoko futi kubva kunani? kuna baba vake ndo nyaya dzake futi kuti kuna baba vake. Baba wake aivaudza futi kuti airara navo? Baba vake kwai iye akachitaura kwai baba vanditi kana uchida kurambochiendera mberi nechikoro vatanini. Baba vake nyaya yacho polisi iriko kukwekwe ikoko. Mune makore mangani namaka? Ini saka makatobva kuatokura we uya kati ndakamusiya ikoko nenyaya dzake akazonditevera kuno. ava nemafuyo anokora mangani une makore mangani? Makamusiya ane makore mangani? 15. Iye imatobva akanzenga kutaura kuti
baba vanditi kana kuda kuti uendere mberi irarane. Ndakatotanga tichiri kusvika tinetsana nemurume kusvika ndabva ipapo nenyaya yake. Ndiye musikana wokutanga uyu. Hazivi yokutanga anga ari kwasi, anga nevana vake ari ipapo. Ko makazvadhirama iroro makariona singirai vaiwe kuti baba vaizoda kurarama uyu ane 15 years. Chaipa kuti nditi chokwadi nokuti uyu aichema kuti ndozvandaudzwa nababa chande handei kugokwe ndakamusiya saka ndikauya kumaisiya mwana mungu azikuchemera takurarwa nababa iye ndiye akaramba kati ainini ndanzi nafata nekugona kwangu ndinofanirwa kuendera mberi kusekondari. Polisi yakazopinda sei? Polisi baba vacho ndovakani ndavabvunza nobva vamhanya kupolisi kunoripota mai ava vari kudzidzisa mwana wechibure. Tichienda kupolisi baba vachina pese pataenda baba vachina vairega kuenda vaisara polisi vavasingaindi asi varivo vamhanhara kupolisi. Asi imimi murikona sekuti mwana uyu tarisai kamai vamhanhara chii? Vakanomhanhara here kuti mwana uyu ari kunditi ndiri kumurara? Vakanomhanhara vakuchinja nyaya vakuita yangu mwana uyu ari kudzidziswa chibure namai vake ndomhanhara 15 years. Naiwe mapurisa baba vako vaenda kunomhanharei? Chavakaendera kupolisi vaenda vachinotoresa pisoda asisi vangu vavataura hameno mashoko avanga vakonana sezvo ipapo ndandira bundi ndanisingambonyanya kubata zvizhinji ndopavakaenda vakanotora pisoda yavo yekuti Joyi handisi kuda kumuona pano nevana vake ndokubva kwakaita mamapamba vachizouya vachizosangana nababa. Kusi Joyi akasara ikoko ndikangouya ini. Ane nyaya yake haasikuda kuikurisa nyaya iripo ndeinoti muri kuita sekunonzi zviri kupomerwa murume wenyu nemwana wenyu ndo zvaakapomera baba vaakasiya. Inini mototi kana mapurisa chaivo anotozviziva kuti mwana uyu akapomera baba vake vaakasiya. Ndizvozvo ndo mubvunzo wamuri kubvunziwa kuti vakaimhangara vachiti kudii ivo vari nyakubata mwana. Ndopandataura nditi ivo vakanechinjidzura nyaya vakuita senoti inini ndiri kumudzidzisa Imba yakachinjinugwa here nyaya iyoyo? Iye yakazobata baba vacho nekuti baba vacho vakaramba kuenda kuripoti. Chepiri chimboteerera imi baba imimi muri kupomerwa nyaya yekuvata nemwana uyu yamusiri kugona kupindura. Makutaura zvekuuya kwake zvisinei nekuvata naye. Chachichidiwa ndechokungoti mutaridze kusavata naye pakumubvunza mubvunzo mwana kwandiri. Naye baba nyaya yandauya nayo yanga nyaya yekuvata kwemwana wangu. Kwanzi mubvunze. Mwana wangu yakatongwa ikapera. Nyaya ndeyava Isaac Madzorera. Iyo yemwana muri kuirambire. Ndapindura wani. Kwanzi nedare bvunzai mwana uyu zvinoita kuti dare rizvione kuti hamuna mhosva. Sorry baba, nyaya yenyamamhanharira iri kupuwa mutombo. Nyaya iyi yemakuna-kuna ndo isingasiyiwe nekuti yabuda panyaya yenyu yamaita sei yamamhanhara. So iwewe musikana une here zvaungabvunze baba zvinokwana kuita 5 since vaikurara uvabvunze mibvunzo ingaite kuti isu sedare tione zvavakuta. Onai baba kana mamusingandirari chii chakazokupai simba rekutevera foni yavamanditengera Mwanangu inini pamusha penyu paya muri vana 8 vandiendesa kuchikoro pasina kana weropa rangu pane zvese zvataitaurirana tichiwirirana. Ndichitevera foni iyoyo ndaiitira vamwe vana vaya vari pasure pako kuti vawane chiwo foni yekushandisa sezvo vari musure mako. Ndingaiwana kupiwa mari yekuzotenga futi mafoni. Iwe wanga waenda chichidzirano ukatarira wakaenda namafertilizer pawakawanikwa chii wanga uri munhu mukuru anga
Ndakavapa simba kuti rekuti vazorwisana nemurume wangu. Funza baba. Baba mubvunzo uri kuya uri kuti ko bhegi rangu ramakatora ndehembe dzangu dzandetengesa ne$100 yandedomobhadhira nzungu maizvitorera pachii. Funza zvine chekuita nekurariwa kuti baba hamuna kundirara here paya mubhedroom, hamuna kundirara here paya pakati, zvine chekuita nekurariwa. Baba hamuna kundirara here paya pamakandidana mukati yaunaa. Handina kurara newe mwanangu, handina kurara. Uye mwanangu Number 1 iwe. Number 2 pamakanditevera ndaenda kugadheni hamuna kurara neni. Mwanangu ndaigorara newe kugadheni kuna vanhu. Gadheni rakangogara rakangozara vanhu, ndikavata newe mugadheni. Magadheni edu ndeye mushandi. Mwanangu, ini sachiremba unotoziva baba vako kuti pagore napagore ndinototorwa kuenda kunocheka vana vadiki. Zvaunotoziva chero mai vako, chero Bheni paari mwana wokupedzisira umba menyu, anotoziva kuti inini pagore ndinotoenda bhindura uko kumakomboni isu sevanhu vechirudzi kunoseka musitaiza vana vadiki. Zvaunoziva zvaudziva. Asi unozviziva kuti mamboramba inini handina kuseka musitaizi wangu. Aiwa, iye anozviziva kuti ndinototorwa, chero mai vake havanozviziva kuti pagore mwedzi ino yekutonhora izvezvi ndandisipo ndandiripo. Yemwana musikana yandakaona vana vakomana. Number 4. Nai baba, imi kana mchiramba kuti hamuna kurara neni, saka imukubvira kuti ndokuvengerai chii? Unongondivenga sematauriro awakaita kubva kuna baba vako vachingova vakakuzvara. Uchinditaura nyaya dzako ndikakuhwira tsitsi nemagonero awaita chikoro mwanangu, ndikachidzokera kuchikoro udzidze. Zvandaitovimba newe aitonga pamusha pedu ndiani kunze kwako? Iwe ndiwe waitongera kuti maidanana naye. Handitiri kupindura. Makumashoko ari kuti ratizo. Nguva yawakarara nababa wako kangani? Pane ripamupa ndangonzwa kugadheni nepamupa vakakutonga. Kakatowandisa mumba chaimo pari pamwe umwe musi wavakatomboti vana mama napenyu ende moteya kumunhu ndobva vaenda vana mama ndobva vasara vakauya vakapita pabandai. Amai vako havana kana mbozviziva? Vanozviziva asi ngoti semunhu asingadi kuzvibudisa pachena kungoona kuti sezvo yave mhosva hakuna mhosva. Iwe ndiwo wasingatauri payarudza ine mafambiro edu vasingadai wairamba. Hatina tichi kusvika uchidya uiswe uko mitauro yako yekusada kuteerera. Ndikupiko kumakabva mafambiro enyu. Ndaimudeva pachikoro pamafambiro amupachikoro. Ipapo panobva pakapika vamweni vake achitukwa. Anonoka kudzoka. Baba vako vako vachikurara vaishandisa here maprotector? Vava vasingashandi. Why wanga usina kuita mimba? Vava vasingasiri mukati. Why usina matanga kurara? Ndozvavaita. Kana toda kuitika vaikuita. Pane here umwe akawani chekutaura before sata pamutongo kwinyaya. Maya vari kufunzira murumo. Nemakore avakagara pamurumo vari kutaura murumo. Baba vane chekuita nemwana uyu vakarara naye. Kana vaine mushonga wavari kuitira kuti vakarara nemwana uyu mushonga woushandi sengachiremba. Baba vane mhosva mwana vakarara naye. Maya vari kufunzira murumo wokuti vakashande.
vakadzi kundozvita tese kunhamurume mwana wakwachitapaziwa nemurume wawasina kubereka naye. mashoko ekutaura mwana azvinhu zvamusunga izvo ndaona kuti mune mhosva naye anoti mupfunyuke pane uye munhu wakuti mwana Mutaurisa nadzene. zemene yakusunga iyi ndeyekuti zvinhu zvese zvanga kwezemene wangu zvaya zvakatakureti nemimi imi munazero kuti shuwa pamberi penyu pakaita mheri akaita ataura mwana here nataura munyaya wakatumwani kuseri kwenungu wakatazvika makambosungura mwana rimwe zuva zvina makambopemhuka mukuru wangu ini ukanditarisa ndiri munhu akakura ari murwere ndichingochekwa mundiri amaichekwa zvokutika kuya kwakaita mwana wababa wake asiya mumushamenu imundozvati mwanangu tazondaa kukandizichekwani tumuratidza here It's okay. Ndipindobvunza mubvunzo wedu. Tinotenda vale vanoda kutaura. Pamusoro wedare. Tingatenderedzwa musoro navakuru ava. Vakuru ava iripo ndeyekuti vane chipari. Vanga vane chipari chavo chavanga vana nechemakore changa chakavandira. Asi mai vakurohwa nehana nenyaya yekuti vanga vakachengetwa zvakanyanya. Ndo nhau yavakutenga kufamba pane mavhu asi chipare chiripo. Murume yakatsika-tsika zvake bhati ane chipare. Pane ramai vamwe vangataura zvingaite kuti tinganzwisise kusvika pakupa mutongo. Taura. Mama, kutaura. Pangava zvitaugwa zvigodii pagoita makore uyo achiti zvakati. Ini ndini baba. Murunzwa zvandotaura. Muri baba. Hondo dzangu ndoziva ndiri kurwa navanhu 50. Ndichirwa navanhu 50. Imisa baba. Mutauriro muri kuhwa. Inini hapa dzangu ndakavhara. Mwana anogona kuti zvakati. Kana zvese zvataugwa. Zvokunzi chichi. Iye atori nenyaya dzakewo. Dzaiva achiita. Achidi inini hapa ndavhara. Imisa baba. Hameno imise mwana wenyu. Kuti monditi chii. Ndidi. Zvipere nokuti zvingangoramba zvichinzi wataura ichi wareva ichi wada zvinhu zvotadza kupera nokuti chokwadi chandiri kutaura apa hapana. Tarirai kwatangira nyaya igoita sei igodii. Imi muri baba ndimi muona kwese kutadza kwemwana wenyu kunatsa kudii. Nyaya kwadzabvira madziona haina kutanga ndechipiri muchipinda pamusuwa dzakapinda dziri mbiri kwadzabva. Zivai kuti kune kuzivana kwamanheru kune kuzivana kwamasikati. Ko ndikachidzokera paipo kuti mubobobo kuna mai ava ndikachidzokera paipo kuti zvakati nyaya dzakandibata inini it's 350 zviriko zviri kumaselebrity. Baba imi ndimi ishe ndimi mambo. Ndapedza zvangu. Ndikunzwa zvamuri kutaura but handigoni kukumbunyikidza. Ndinotsvaka kuti umbowo uzere except imi mandisunungura kuti mama zvakaitika. Ini mambo pamwana wa ine urombo hwekuti zvakaitika. Inini ndabvunza amai kuti mwana uyu pfungwa dzake dzinopenga here. Mai vati haapengi. Vakati amai ndozvaakaita futi kukwekwe. Tikati kukwekwe akaitei. Nyaya dzekwekwe dzasiyana nenyaya dzekuraniwa handidzo. Tikati tapango hwokuti mwana ngaakubvunzai. Akubvunzai kuti baba papa hamuna kundivige here kugadheni. Baba papa hamuna kundidai here. Baba hamuna kundidai here. Iwo ari mafomu 4 vari 2 mama. Mafomu 4 vari 2 vanofamba pamwe chete. Hamugoni kuda vese. Munoda wamunenge mada. Ndari kuwedzera mwana wenyu achiti baba ndatiziswa nemurume makazotevera mukanoshungurudza murume yakundidzoke pamba ndandawanikwe nini maidi kungondisiya. Ndoda kumbotaurawo mwana hatina kushungurudza takangofamba tichifambira nyaya baba ndokunotora zvinhu zvipi zvatakatora sechewo neningike ndechida kumbotaurawo ndipedzewo kuitira kuti chero pane zvinenge zvichiitika.
akanaka zvikuru. Idzi nyaya idzi dai baba vangoigumira ipapa zvaivanyorovera sekubva vaikadai ikaita vanin'ina nemukoma vamkaitwa gonjozve mukoma wayenin'ina waye tinova zvimwe ari kupi vari kupana hatingadi zvedu chekutanga ava mhosva yamapinda nayo singai baba mhosva makaita mashoko okutamba nekuti imimi makanga manza kuti mukomana ari kurara nemukadzi ini mukatamba naamai avo mashoko aya makataura musapika mashoko awa makataura nekuti uyu aitoita zvokuda kunyenga mukadzi wedu saka mukubatwa nemhosva mudare rino rekutaura mashoko akadaro kumukadzi nekuti imwimwi maida kungonzwisisa nekuti kuita hamuchaiti asi maida kunzwisisa kuti ichokwadi here kuti vari kuita here saka mhosva yenyu yakasiyana nemunhu wakanyenga mukadzi wemunhu akutaura baba zvina mwari ndida kutaura pamberi aiwa maita kuti vaivabvume kuti ya titewo makataura 1 muri kubakwa nemhosva number 2 nekuda kwemhosva iyoyo yowaripisa yabatwa yanga yakakugumbura iyo yaita kuti mwanasikana azosvika pakutaura kuti ndakarariwa ichokwadi nezvose zvawatadza kudhifenda mashoko awo wabakwa nemhosva uri kutora mwana sikana uchimuita mukadzi saka mhosva yako yekutanga yababava uri kudei pamashoko avakataura kumukadzi wako asi rangarira kuti baba vane zvavaitsvaka nezvawaita kumukadzi wako ndokumbira kutaura mambo sati ndataura kwamasvika ikoko mambo inini handingapupuri mashoko okuti inini ndaidai kumukadzi wavo zvandisina kuita zvavaitsvaga inini ka semunhu kuzoya ndotaura kureva kuti chokwadi handina kuchiita asi kuti ini ndiri kukumbirawo nditaure kuti pajajimendi yangu apapa ndisvikewo pakuti ndikataura chero ndichizochajiwa asi chokwadi ndachitaura mwoyo wangu kuti uve nei nekusununguka baba pakuzosvika zvese handipabva nyaya yekuzi ndakashevha nemwana anga asipo mai vava vatakura chibato chavo vaenda mwana uyo achibva anga ane wanga ndati nditaure zvandakasununguka mumwoyo mangu ndati nditaure zvakasununguka mumwoyo mangu alright ndisingadi kuenda kure inini mwana wangu chimubvunzewo kuti kubva kwaakabva haana here varume vari mukati muzvitokisi vakasungwa vari kupika makore nenyaya imwe chete iyoyi yandiri kutonga ndine raiti yekutaura izvozvo pamberi pamambo mambo ndo vanoziva kunyeka kwakaita mukadzi wangu mukakutsika mukati memusha wangu ndoda 350 baba mhosva yenyu nyawa makaparira ari kuti $350 asi musano mapindura ini ndaida kuvachemera kuti aiwa ona umwe wako aitaura pamusoro pezvaakanzwa ende uyuyu
ndowakatanga futi kuti mbuya kana sekuru vakandibona ndiri pamusoro apo hapana iwewo sepfungwa dzako waida mudzimai pa 350 wadiwa ngovati nyedzo zvishoma ndionawo nekuti chokwadi chiri kuzikana newe mwoyo mako wadiwa ngova nyedzurirawo handikwanisi nokuti vakatanga kuya vachinyenga wava kuti murioraka vakazonyenga mai hapaisina zvokutaura kunze kwokuti iwe ungandotaure uchitotaura zvauda hauna pekuti utinyenza ina ndafunga kuti kana wabhadhara mari kare wabhadhara mari $50 ingaidzo mari yogadisa mari transport $8 by 216 50 plus 16 66 ile pasai ndachifunga kuti yawangu wabhadhagwa kana ari mashizha aite maviri ari makuru iri mari yevatsvanyiri wokuwa $66 yako yaita tochiti baba vanga vari kubaba vaita sei baba maitira kavajaira obhadhara sakara vachirura 266 baba mukaita fani nomudare tinoda kubatira chero pamashanu ndozvavakaita chero pamashanu ndozvavakaita vatora mukadzi womumwe Number 2. Dare rine rinobata nemhosva yemakuna-kuna yekutora mwanasikana uchimuita mukadzi uchitarisa zvinena zvevanhu vaviri sikana namai vake ufanirwa kuripa ng'ombe dzinokwana kuita 3 ende fenya kuita izvozvo ndikupa warning yekubva muno mudunhu zvisina kukwana so ng'ombe 3 dziri kudiwa maitira avo chero pamashami ndozvavaita pakatora munyina wanga bati mundinopana maitira avo chero pamashami saka ng'ombe 3 dzakufanirwa kubvisa nekuda kwemusaka wayakaipa kudaro amai migara pasi kana musingakwanisa kugara muendenemone panze akamira mukoti taura mambo ini ndataura kubva pakutanga ndikati mambo matongere enyu ini handimarambi asi ndichakumbirawo chokwadi pamusoro penyu ini mombe dzandinadzo mukati medanga rangu ka ina ava muri andiri kuchengeta pane vana 7 ndokumbirawo mutore 2 right izvozvo manje haugoni kuzvitaura mudare unoenda outside of the court mhosva yako 3 ng'ombe without fail get outside mbuya singaita inda yenyu mbuya uyu waikunyenga iwe uyu waikunyenga
mashoko yabuda pachena. Dai ndarava vakavariwo vakapira dai chokwadi aibakwa nemhosva. Saka mundarava vakazonotaurira mukadzi uyu vazviziva kuti uyu ari kunyenga mukadzi wangu. Hapana chavari kuita, aingonyenga vaingotaurawo. Vaida kuti vabvume ava mai vozoti hehe chokwadi. Saka mhosva yemudhara uyu haana totally haana mhosva. Mbotaura mubaba. Nyaya yatakonana kuti akabvuma ka ndekuti wakainda shuwa savazukuru akabvunza ivo vakati ndozvatinowaona vangwenya vachitiudza ndokunga mwana wakandisapota asati auya pakuti ndozvakataurwa shuwa namai vacho baba vaenda kunobvunza kuti nhai muzukuru chakura ndinowana mbuya vako. Aiwa maita basi zvazviro. Taura, saraita kumirai apa ini mbuya. Taura. Murume akadu. Ndaida kumurai. Ambuya. Uyu muroora wenyu. Kana ane hunhu hwakanaka karaina. Chiwadi. Patime yatapinda panapa yekuti haachakwanisi haichokwadi time yatatarisana naye. So mwana uyu chengetai. Aiwa maita gona. Taitomudakarira paanotaura pemafetirisi ipapo. Vakaiva sino mukadzi mumba. Ndopera iyo. Maita henyu babati murume wangu haana mhosva zvekuwa.